Pamhepo kulendi kuri sei mwana wamai? Uri sei vanhu veZimbabwe? Ya, nematambudziko edzakatiwira dzose dziri kuitika, tinorespekta chinhu chinonzi rufu. Paculture yedu rufu chinhu chinorespektwa zvakanyanya. Ipapo ndinozvirespekta. Chekutanga kulendi hakusi kuti ndinoziva, asi ndinenge ndichitarisa kwatakabva nemafambiro atinenge tichiita uye mustruggle yezvinenge zvichiitwa mukati mestruggle. Zvakawanda zvinenge zvichiitika mustruggle zvatinenge tichiona, zvinenge zvichinzi izvi zvakanaka, izvi zvakaipa, izvi zvakaipa, izvi zvakanaka. Saka pandinoda kuenda ndisida kunyanya kurebesa zvangu audio, asi ndoda kungoti zvangu kune vanhu vasara, ngatichemei tine tariro, rufu nderwemunhu wese. Nganditangire ipapo. Nyaya iri kundinetsa vakomana ka, handizive, muchandituka vamwe handituke vamwe wacho. Ndinoda kuti munyatsodzikisa pfungwa vana veZimbabwe. Ndinoda kuti munyatsodzikisa pfungwa. Zvese zviri kuitika izvi zvine chirevo, hakuna chinongoitika chete pasina hutsi hunenge huchipfungaira. Ndichambokudzosei kumashure. Mucharangarira here vakomana tiri mustruggle tichingo vakomana ava kunyanya apfurwawo? Ndinoda kuzama kutaura nekunyanya apfurwawo. Mukomana apfurwa uyu handisi kuti ndizvo ende handisi kuti hazvisi, asi zvinogona kuitika. Other side hazvigoni kuitika. Ende tichanongedzana kuti uyo ndeadai, uyo ndeadai, nekuda kwemaonero atinenge tichiona akasiyana siyana. Murume uyo ashaika, tungonzonzi ashaika. Vakomana ndine mubvunzo. Kusei wapfurwa iwewe uchangobva unobata maoko? Sei wapfurwa ukafa uchangobva ubata maoko? Sei waungachifamba naiyewo abva apfurwawo akabva afa? Aparei munhu anga achifamba naye weUber? Handizive ndewe Uber kora haasi weUber, asi Roma kutaura kuti akanga atohayiwo Uber. Asi inzwaka varume nyaya ndinaye ndeyekudai. Murume uyu ndabva kunoona vhidhiyo rake masikati anhasi, anga achiinterviewa nemurume womusoro mukuru. Handisida kutaura mazita, ndikatotaura kuti womusoro mukuru mese matoziva. Murume womusoro mukuru uyu agara ine nyaya dzake dzakawanda dzaanoita dzinongonzi nevanhu murume uyu haasi right, murume haasi right, murume uyu haasi right. Ko seiko mamhanya kunointerviewa? Vakomana, majournalist mangana atinavo muno muSouth Africa. Iwewo musoro mukuru ndiwe first hand, ndiwe unobva watanga kunomhanya zvese zvinokuitika ndiwe. Are you a professional journalist? Manaka wemusoro mukuru iweweka, zvinhu zvaunotiitira uchaparira vamwe vanhu nyaya dzinotinetsa dzisingazogadzirisika. Handisi kuti zvauri kuita zvakaipa, ibasa rako, asi mubasa mako imomo unofanira kudziidza kuti zvimwe zvinhu hazvifaniri kuitwa. Why iwewe panoitika chinhu chese chine chaitika unowanikwa chinzi first journalist akanga asvika ndakutaura zita ndiwewe musoro mukuru? Hazvina kuipa kunzi ai professional journalist, hazvina kuipa, asi zvibvunzo iwewe kuti pese panongonzi chakaipa ndiwe musoro mukuru uripo wakasika kusvika. Nyoka yemabhunu ari kujeri ndiwe watanga kusvika. Nyoka yemabhunu asungwa nhasi ndiwe watanga kusvika. Nyoka yemabhunu akafonerwa ndiwe watanga kusvika. Anonzi ani uyo mufana uyo akasungwa mai manje mutsvuku ameno, ndiwe wafuti watanga kusvika. Chese ndiwe watanga kusvika. Mafungira angu andikuita ndeyekuti murume uyo anonzi apfurwa mai manje, apfurwa nhasi uyo, wane nyaya dzavo varume wanga vatitaurire chokwadi. Hakuna munhu anongopfurwa zvobva zvatopera zvakadaro. Ndinoona kunge sezvinonzi vane nyaya yavo yavari kuziya, iri kuzikana nevanhu. Ngatisanyepere kuti ZANU ndo yaita zvinhu izvozvo. Varume ZANU tukaivenga, tosiziya vanhu vakaivenga, vanhu vakaimaka, but zvimwe zvinhu musazorere tsvina kusingafanike kuchenda tsvina. Mafiro aita murume anonzi wedafa memhanji ugeza.
ukozomirira kufa chete auya nestrago yese yanga achita anozonzi ndo mafiro anga achafanira kuita nokuti anga achirwara. Amen. Kufungawo kwangu, amen. Kufungawo kwangu pane nyaya dziri kuitika. Murume afa maimanjuka ane nyaya dziri kumutenderera. Hakuna munhu anongopfurwa nhando, ende haisi zano yamupfura, apfurwa nezvaari kuziya. Varume vaivai vanenge vatengesi. Kana makambonzwawo mashure uko itechizona yedu takanyarara, mutengesi murume uyu. Mungandimaka henyu, musandimaka kusvika paele. Imbotangai matarisa nyaya wakomana, tangai matarisa nyaya, musazondimaka. Tangai matarisa nyaya kwadziri kubva nekwadziri kuenda, kuti takafamba nawo sei varume ivava kusvika zonzi adai so, kuzosvika anzi apfurwa. Tiri pakuchema, tiri kutaura mashoko akawanda, asi mukaona takubuda soka tiri kurwadziwa. Tiri kurwadziwa kuti chironda chinyoro, chironda chinyoro chiri kudonha ropa, kwabva kwabuda chimwe chironda futi pasaiti chiri kurwadza semarwadziro. Kufirwa nemunhu chironda wakomana, whether anga ari wrong, whether anga ari right, whether anga ari munamati, zvinhu zvinongorwadza, nekuti player aiplayer ari mupenyu hakusina achaiplayer the way yaanga achiplayer nayo babata. Saka kune ndoda kuti vanhu vadzikise pfungwa, vanyatsotarisa kuti ko chamura chii chinobva chaurayana nauber driver wobva wadzinga vafe vese kamwe chete, chisingatore muridzi wacho chete ari one. Chii vaida kuurayiwa evidence kavo? Vanoziva zvavaiita vari vapenyu vachirarama. Ndozvandikutaura kuti womusoro mukuru, maitiro ako yekuti unobva watanga kusvika panhamo iwewe wakutogeneraliza. Vanhu vari kuchema vari kurwadziwa, iwe matobhizi muri vairi, makutotorana, makutobvunzana kuti zviri kufamba. Waona here uyu anga ari pasaidi uyu, anga ari pasaidi uyu aramba ati haina handira zvokutaura, varume ina handira zvokutaura, kanzi aiwa alright, nemusoro mukuru alright. Why? Nhamo yechinyoro chiri nyoro haisati yakambozikana zviri kufamba sei. Matova bhizi panzi, mapuwa here mvumo newaridzi wemusha kuti aiwa varume torana henyu, manga muchionekwa. Ndimi kutofungidzirwa sometimes kuti ndimi makaita zvese izvi. Hazvishamise zvandiri kutaura izvi, handisi kuti ndizvo maonero andiri kuitawo ndichitarisa nyaya dzenyu wakomana imimi, kwamakabva nekwatava nhasi, kwamakabva nekwatava nhasi, inyaya dzenyu wakomana imimi. Zuro ndizuro manga muriko kudemonstration uko, ukanzi watiza watowo kuno kuSouth Africa, vamwe vakasara vachibatwa. Iwewe kwako kugona kumhanya stereki, kwakusiya vanhu vese vairwa marathoni. Munoziva here kuti murume anonzi Madzimambo Shanduko uye aimhanya zvakaomarara kuchikoro, hapana aimusiya. Asi wakamusiya iwe ukamhanya ukabva wadzoka kuno kuJoni, ukanzi dzo unogona kumhanya stereki. Tikazonzwa nzi aiwa uyu abudirira nekuti abva azotiza pazvaitika. Varume kuchenjera hakusi kungwara, ende kungwara hakusi kupuza. Zvamunoita varume ka, tarisai pamuri kutsika musati mapatsika. Nyika ine vanhu inofanira kuraramwa nevamwe vanhu zvakanaka. Handisi kuti ndizvo zvaitika ine, handisi kupa conclusion wakomana, musanditore wrong. Kana ndichikutadzirai sori zvenyu, asi zvandikutaura zviri kubvawo pakati pemwoyo wangu nemaonero enyu. Mumwe ane maonero ake ari kuonawo, uya pamhepo tionesanewo. Hatisi kutukana, musandituka. Handisi kuti zvinhu zvaari kuita izvi zvanga zviri wrong, maonero angu inini asinei neumwe munhu. Womusoro mukuru uyu ndakakuudzai kare, ndikuti ndakamboisa audio, I think is last year. Wemusoro mukuru uyu haasi right. Pabata pese panosara paine mutauro. Kwako kugona here kujournalist dzako kudzigona here? Panosara paine mutauro. Iye zvinezvo wainterviewa munhu murodhi, munhu aitwa zvaaitwa, hakuchisina. Wourayisawo nemunhu ari kuzvidhiraivhirwa kutsvagawo mari ubva aurayiwa. Evidence yanga ichiurawa. Unopfuura nemunhu ari kuchitsvagirawo mari atohaiwa nditakuro ndiende kunhamo mamupfuura, apfuuriswa atofa. Ukaona gondo richitenderera mudenga so, ameni kuna wakakurira kumusha. Ukaona gondo richitenderera mudenga rikamira pa1 place richitarisa, rine chariri kuona. Ndo zvimwe chete izvo zvikuitika.
tiri kuzviona hedu tikanyarara. Imi makangwara sitereki munochita zvamunoita, takanyarara hedu tichikuonai. Nyaya dzese tikatarisa nyaya dzenyu dzese dziri bvuwa apa, muchaona kuti chokwadi muchachiwana. Hazvishambise imi varume mune contribution yekufa kwemurume anonzi Geza. Hazvishambise zvandikutaura izvi kuti mune pamakatobatawo pane hendi yenyu yemurume anonzi Geza ashaya nhasi. Hazvishambise. Mune pamuri kuziva pamakatobatawo pekuti murume wekusvika nhasi uno azorora. Ndimi makanga muripo muchijinaridza nyaya idzodzi. Hazvishamise zvandikutaura. Hazvishamise kana kawani. Zvino kungwara hakusi kungwara wakomana, ende kupusa hakusi kupusa. Zvamunoita zvinozokudzosera dzokerai. Mangwana tichazochema nekuchapi kunyarira. Tazonzwa zvihombe zvinodarika zvazvaitika izvi. Dzorai moyo yenyu, journalist tozviziva kuti basa renyu, asi musangoti pese paitwa pese muripo. Zvese zvakaipa zvese zvikuitika, munhu wani chete ndiye anowanikwa aripo. Vamwe vese majournalist akapusa hana mari, hawane mari yekuenda kuzvinhu izvozvo. Iwe uri wani. Aiwa, uri wani, hakuna mumwe munhu. Ndikutaura zvepanhamo, handitaura zvinhu zvamarimwe zuro. Handitaura zvamakaita kare. Zvamakaita kare takatozvitaura zvakadarika. Tikutaura zveunyoro huno. Matosvika panhamo, mamakumbira here? Ndatitarise muchinda uyo aramba kuinterview akati haina handazokutaura wakomana. Nokuti anozviziva kuti nyaya idzi kana dzakutsvagwa, dzinotsvagwa kubva ipapo. Ko mamuchaenda kupi iyo nhamo yanga ichiripo? Mamuchaenda kupi? Chii chamamuchitya? Ko raraika ipapa nhamo pacho, mozoendenyu mangwana. Pana anokudzingidza aiwa kaUber driver ngaaende. Imi murare zvenyu panhamo. Munhu auya kunhamo isi tinoziva kare isi tichienda kunhamo. Ukanzi kuenda kunhamo uri kutonorara. Ende munhu ashaika uyo asi munhu wokuti wekureka ndiye munhu wamairwira akamuiti struggle. Revolution waitaurisa, this is the time yamunofanira kutomira naye. Ndo time yatofanira kutokuonai kuti aiwa makarara apo 2 days or 3 days muripo panhamo. Koma muchaenda kupiko nhamo munhu atovigwa here? Munhu atoenda kumusha here? Nhamo haisati atombopakati, matobhizi kutotorana mapikicha, matobhizi kutointerviewana. Mariwana kupi simba racho mafirwa nemunhu akakutangisa revolution. Haasiri here munhu akatanga nerevolution iyeyi wachafa ndiye. Saka mamuchaendepiko? Kwamamuchabva muti maakuenda? Kwamazopfurirwa kana kwamadini handizivi. Mamuri kubva muchiendepi? Ndo patinoda kuziva ipapo. Maiziva nyaya dzenyu wakomana imi. Muri kudziziva. Hamudi kutiudza chokwadi. Nerimwe zuva muchazochiwana chokwadi chezvandikutaura izvi. Handisi kuti ndoziva, asi ndendichiona kwamakabva, mafambiro amunoita, matsikiro amunoita, nematambiro amunoita tinomaona. Ameno kana mune makumwe kuonawo kwamuri kuonawo imi mitudze. But iyi nyaya iyi, akomana musatinyepere muchipusisa vanhu. Musanyepere muchipusisa vanhu. Vanhu vakatsamwa ende munourayirwa izvozvo wakomana. Musazodaro muupenyu. Upenyu usararame nekutsika umwe vanhu. Da kutaurire wakomana. Ukaona uchirarama nekutsika umwe munhu uri padhuze kuenda. Siya vaita vanoita dzepolitics vanoita politics dzavo vaite. Musadzibatire padenga pekuti munhu uzosvika pakuda kutsika umwe vanhu nekuti makangwara. Mamuchitiza nhamo yacho ndiyo igeza asati aenda, Geza aripo, nguva zhinji iripo yokuti muite nyaya dzenyu, mutora nemavidhiyo muchitaura nyaya dzenyu. Ko mamuchada kumhanyirei? Ko madiko kurara, madiko kugara, nhamo haina kupera. Ende murume anonzwa moyo wake kusununguka chaizvo. Anonzwa hameno anenge achitsikinyiwa here, funga ropa anenge chimutaura taiwa chitora vhidhiyo. Chitora vhidhiyo manje zvinezvi mudedze iye wacho kupfurwa uye anyatomira pamunyatoratidza vanhu. Ipapo anenge achitopiwa mamax nevari kuvatomota, varume vari kuziva, ndomuziva, vanenge vachitokuzana iko vanenge variko. Zvino ine ndichiona, ine ndiri one chete ndiri kuona, handiziva mwana vari kuonawo, but ine ndiri one ndiri kutoona zviri kuitika. Mune muchinyepera kungwara, asi techikuonai. Hazvina kutanga nhasi kana nzwa ichitaura nyaya idzi. Murume womusoro mukuru hakuti ndakamumaka.